Boputo. Changamire. Muswati. Changamire. Mazvita Kotora. Ishe wangu. Mambo. No munotara mambo chete. Mambo. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudari tukurukure nezvekutsva kwemachira angu emudzimu. Yane mboo dzake ushitipa nemareda. Tara zvimupoto Muswati achitaura kuna Chikotora Mazvita. Kama ni hamira sei? Kama wewe kamera sei? Tiri murume nemukadzi. Taura kizwe opo. Pamusoro yemadzi. Pamusoro yemambo. Madzi chese muri muno. Mambo pamusoro yemambo. Makoni. Ichokwadi ndakapisirwa machira emadziteteguru angu. Asi sagi rakazara ndaikumbira ndimboti dururu mbichana mere munodibvumidza here? Ndakagara hangu zvakanaka ndagonongeda kusore. Ndakaenda kumusha kwomukadzi uyu rutatu ndichinoti ngatifambei. Ndaona kusagarisika zvakanaka pai mumusha. Wakaramba mai wacho. Mai wacho wakaramba asi ndakazofamba nabo pachitikadzwa takanzwa. Ndikachibva ikoko ndikachiuya kumusha ndaida kuchenura wana baba wangu, baba mkuru na baba. Iyo ndaida kuwaka iyi ndio makashaikira mai wangu inini. Wana ndio varume votida kudini kuda kuchenura. Mai mbuya mai wakashaika mbuya kubva kumba kwavo kwataigara ndidegara nambuya. Ndobva kusugara mumba memuroro achichengeta usukuru. Mbuya ndio mumama wakafira futi imomo. Muno ndimo ndinoda kuti chenure chinyi chiwake imba iyi ndichenura abereki wangu inini. Asi ndaita makore mukadzi uyu aisada kuti vanhu vadini vachenura iitwe. Ndatofunga kuti ndakatochenura after 5 years. Ndikasvikira pakutenga simende 4 bags. Ndakatanga kutenga 4 bags. Ndikati 4 bags down chenura iitwi. Ndikatsvaga bhiridha yekuti avake imba iyi. Nanhasi chikuwa chiripo. Bhiridha atochera foundation akadzinganiswa naye uyu kuti hazvidiniba hazviitwi pano. Shure kwokudaro wakazoona kuti aiwa ndofunga simba riri kunyanya kubva kupi? Kumachira. Regedzai tidini? Tipise machira aya. Ndosaka nhasi makutoona tiri papi? Tiri pano shangu. Mambo. Izvo zviri kutaurwa nababa. Inini pamusoro pekupiswa kwemachira nezvenyaya iyi. Akapiswa nani? Handina zvandinokwanisa kupindura. Varipo vanopindura nyaya yacho. Ndoda kuti ipapo kamubvunzewo tipi vanopindura mubvunzo wacho wekupisa. Akapiswa nemhuri yekwaMuswati. Ini ndakati sitoripo ndiri kubasa. Taura ti chitaura zvangu wachida kutaura. Ndio zvacho zvandinotaura kuti pamusoro pezvenyaya iyi zvinotoda mhuri yekwaMuswati. Ini ndakati sipo pakapiswa machira ndaitove kubasa. Munosenza high school. muri mudzidzisi? Ndiri metron. Musoro wemababa. Wakagara apa ava ndibaba vangu yakundibereka, ava ndiamai vangu yakundibereka. Ndakamira mhuri yekwaMuswati. Unonzani? Ndinonzi Howard Muswati. Ini second born yababa. Vanhu vari kumabasa. Vakaenda kumabasa totenda Mwari vakaenda kumabasa. Tichiona tiri muno kudai. Takatobva kwaishe mambo ishe Vhekerwa. Mushure mekunge inyati kusvikirwa kufamba mushure mekunge tasangana nematambudziko mumusha. Tasangana nematambudziko mumusha. Yeyo mudzimu wenyika inoi uri mudare rinoi. Saka hapana mumwe mudzimu kana svikiro rinouya eyo risina kunge ranzi risvike. Nekuti munomu ndo mune mudzimu mune nyika yacho yemakoni. Ndimo mune svikiro zvakare guru renyika yemakoni.
Saka hapana rimwe svikiro unopinda timudare muno. Kana paine zvinoita kuita totobuda panze. Kana paine chinoda kusvika iwo wanotozviziva futi izvozvo vanosvika kwamuri kana wanotaura kuti pane zvandautaura tobuda tese tondosvikirana tiri ikoko tozouya kuno totaura kumudzimu mukuru. Zvadaro ini semwanakomana ndine matambudziko andaisangana nawo akawanda mumusha kuburikidza kwababa vangu namai vangu. Saka nokudaro inini ndakamborowera pamba pakicheni ndikabva kusenteresa kundino ambulensi ndakanyarara kusvika pageneral hospital ndirizivi ndikafamba shoko rokunzi awadhafa. Zvadaro ndiri munhu wanoitawo zvemabhizinesi ndaingoti pamwe pacho ndiri kungoresesa vanhu mari wadzosa mari $100 dzinongomburuka nemhepo yoenda imwe inochira muchoto. Dambudziko rangu nderei? Mushure mokunge pamusha tisikuwirirana baba vangu ava namai, baba vasingawirirani namai, baba hawawirirani vanina vavo, baba hawawirirani chero mumwe nemumwe wekwamuswati vandinoti nokuti apo ndoda kuti nditaura chokwadi hapana kana munhu wane wanowirirana naye wekwamuswati. Zvadaro pakambofa pamunini wangu wakafa wangu vasingawirirani futi nababa vafa pamunini ava papa ndobva vakataura kuti nokuti papa zvavari apa havaoni chitunha munhu akafa havaoni ndindatonadherifa chibhodi papa. Zvadaro vane vamwe vanoti papa vavo vari kulembuka uko vakataura mashoko ekuti tinofanira kuisa zviyo mukanwa memufi nekutsamisa retso ende zvinhu zvakatoitika nokuti vanhu vekwaJohani Masowe vakazopaza kofini zvikaonekwa zvirimo. Ngenditaure tichidai ndikasike kuitira pane vamwe vanoda kubatsirwawo nyaya dzavo. Zvadaro ini ndakati nini saka papa ingonditi nini uchaona zvichaitika kwauri uchanditsvaga asi ndichinge ndisi uchindiona asi ndiripo. Nyaya ichindinetsa. Ndine mudziyo wangu wandakatenga panzvimbo wakakwanisa ndilube musaufi. Papa wangu ava ndine 5 years havanombobva vatsika mumota imomo. Zvichindinetsa chii chiri kumboitika kuti ndirore. Ndakasvika papingeja nemusikana wangu angari kuti nhoyuko zvakangotsakatika wechipiri zvakatsakatika wechitatu again futi zvakatsakatika. Ndokada kufonera baba ndikati baba isi ninika zviri kundinetsa muri baba rudziko rwekuti hamudiwo chakanaka kuvana chese chandoita chakanaka hamufariri izvozvo ndine shoko yekuteresa havatsiki ipapo havatombondifika ipapo kana kudii. Zvadaro bva ndadaidza ndikati baba uyai timbofambawo semhuri. Ndadaro bva ndaudzwa mwana pamunini wacho wese asi wana pamunini nyaya yekuti wana pamunini vanotyawo mungu achitya hatina kunge taungana. Papa wachibva wataura kuti ndoda kuvaka imba yekuti tichenwe. Saka takatotaura nana sekuru vamwe vangu varipo vana sekuru vakati aiwazve imba iwa kuba yechinura yekuita chenurei kana musati mafamba semhuri nokuti muradzo mune maproblems arimo. Zvadaro ndichibva mumashure mufuti zvakare pakamboberekwa mombe yanga ine misoro miviri mumwe akatasira papa wachiti izvo mudanga mangu hamubereki mombe mikomo munoberekwa hati chete. Papa kare waisotiti musakupindira nderaiti panze musapinde panze musina kupfeka ichi ndo chokwadi nditaure mwana wangu. Zvadaro vandachidaidza mambo wangu ndo vandachidaidza papa wachibva uzoona vachidaita zvechendura. Inini munhu akatomisa imba kuti isawakwe ndini semwanakomana nemunini wangu nehanzvadzi dzangu amai avo vana mhosva zvokuti ndini ndofanira kunge akatogara apo nevanini vababa nehanzvadzi dzavo wefemili yese kwamuswati. Tina urongori kuti vazhinji vacho vamwe vari kubhulawa vari kumabasa vakundikana wakudi kuuya. Zvadaro ndobva ndachiti inini vana sekuru baba pavo vachiti vakaita zvechendura watoenda vamwe vana sekuru vekona Nyamuranga vari kunyazuva uko vana sekuru vakati muzukuru zvachiti chendura iri kutotambwa zvinhu zvakamira zvakadai iyo zviyo zvoti hasati zvadii zvatombobata. Ndikati havana sekuru pamusoroi inini saka zvatakaita ndezvekuti ndakazenge ndazoti inini kuna baba baba inini zvamauya havana pamunini kutadza kuvaunganidza. Ini ndakuchita kuti inini muri baba vangu nyakundibereka namai vangu nehanzvadzi dzangu dzese dziripo ndoda kuti mboona kuti chiori chiiko chiri kutinetsawo sevana chiri kuita kuti tisaroro chii chiri kuita kuti zvinhu zvangu zvisafambe chii zvinongopupuruka unobvarwa kana 1000 US zvinhu zvatotaura zvezviviri. Zvadaro ndobva ndachidaro musi wandakati tiri kufamba mangwana vandakumbira muzukuru wangu Lori ndakumbira muzukuru wangu Lori nokuti baba vangu vasingapindi mota nditonenge kuti yanda ndakatenga vandakaona kuti hazvirevi nokuti baba wadi kukwira vatakumbira muzukuru Lori riya nokuti nokumbidzana mota ndainomutora Lori makuseni baba ava kuti varare vakarara ndofunga zvekuma1 vakamira mangwana makuseni baba vakafunga vachibhowa hembe dzavo zvakatishamisa kuti baba anogogowa mbatya sei. Zvadaro vatasimuka vatava nezvipekwa rusapi vatasipotora pamunini wangu vatori kubasa nhasi vabatikana futi zvakare vatatora pamunini wangu. Zvadaro vataenda pamwe panonzi paMhozi
vakabva kuma9 10 11 12 hatina kubatsirwa zvinzi achauya asina nguva kuti mumwe achabva panga pasina bvutsu. Ndikati nini vakomananga nekunge tisina kubatsirwa kudaika hazviiti, ngatitsvagewo pamwe. Vatabvunza kuti tiwane anotibatsira. Tabvunza zvikanzi endai pakati apo mubatsirwa, vatatopiwa phone number ndopatatanga kufona sevanhu vane dambudziko. Tasvika paya madzibaba iwo vakangoti mufonera mune mari here? Ndikati hongu mune mari. Zvikandifonera nhamba idzi nokuti ndida kutenge masoro uko mandionamatira. Zvadaro tabva taenda kumasoro kweka bvafonera mudare wavo tikanzwai kuti tisangane kumasoro. Taenda kudaro tasvika paya ndopakanzi izvo namadzibaba wakadzienda ine kuku warunoenda ine kukutonisa morenda. Zvadaro tasvika paya ndozva kanzi izvo ndinana baba mwana sekuru varipo. Ndinohomba kuti mumuzvako akadimurwa chibhumwe zvinezvi anokwanisa kunge achiuya ari kuchipatara general hospital. Mumwe ndiye mumwe umbohwo, asi umbohwo wacho mumwe ndinawo mufoni. Zvadaro ndobva baba vakazusura garo pamasowe paya vakanzi nemuprofita baba mukuita sei mite pamasowe hachiorwi vawasiya. Vatanofunga madzibaba bvambononamata vawachitaidza zvikanzwiyai vauya madzibaba vakabvunza vakati baba musha vari kupi? Sekuru wangu varipo naone sekuru muzukuru nana bamini. Ndopakanzi nasekuru iwo hausimu baba wemusha here kweva baba wangu. Zvikanzi ndini hangu taurai hangu vachidongona tudongona pasi pai vakatsikisira. Zvikanzi baba ndikuona bhurude mamusha, ndikuona machira, ndikuona tsvimbo. Baba ndiri kuona maoko enyu akasviba. Baba ndiri kuona zvandiri kuona zvanditsiririsa panyaya yemhuri yenyu. Ine handiprofiti ndichisenerera. Ndakati mondigotaura chokwadi ende ndinofanira kutaura zvandaoneswa. Baba ndo pakatanga kutaura kuti ine handina machira handina tsvimbo. Zvikanzi baba hamuna chira hamuna matsvimbo. Zvikanzi handina machira handina tsvimbo. Ndikubabata zvadaro baba vakaita nharo. Zvikanzi baba kana kuti hamuna machira hamuna tsvimbo. Ndekugeza maoko enyu kana kuti maoko enyu akachena. Baba akatonzi muda kudzosa vafi mumusha sei ivo vari kutochema vafi waya kuti takafirei. Ndikubabata ende mushure umo pamine okurwa nemotikari vakandifonera vachiti mwanangu mashoko andakugona baba wako wati ndine kwandakaenda uchaona zvichaitika. Pamunini havana kuita mazuva matatu vakabva varwa nemota vachibva wafa. Tikaita wani ndisingaoni baba ndo wakaziswa zviyo mukamwa nekutamiswa redzo. Zvadaro pakanzi mune machira mune tsvimbo pakabva varamba. Zvikanzi pane tsvimbo iyi yangu iyi. Zvikanzi baba muri mumwega matendeuka nokuti maranga hadi kuti matadzi wafa asauda matende kuwana mate vanoregererwa. Zvadaro baba vakabata tsvimbo vanongedza mabva zuva mumaudzanemba chamhembe kwese ndonongedza maoko angu akachena. Zvikanzi baba makundipikisa nharo nenyika inii ndokuti chiini makundipikisa nharo. Ndokai vakanzi nemuprofita baba ndaona machira aya vaononzi hamutoni chimwe chinja muinacho muhomwe mamuna umwe but inini muchachibudisa mega kana makadi kubudisa asi ndaona nerimwe nezuva machira yatadi tiinawo ndaona machira aya tamabata aya nokuti tsvimbo dzamuinadzo nemachira zvakawanda. Baba vakati handina zvinhu izvozvo. Isusu semhuri ndopakanzi nemuprofita vatora mbiya yake nemvura achibva amwaya kumwanasikana mvura. Mwana akadzvowa hama dzangu zvokuti dai makazvionera nemaziso enyu maisiririswa. Baba vangu vakatoti naimira kureva mamavo makadi munidzoa ndo zvinoita vana ngotida kunomutema nedemo. Madzibaba vakati aiwa ine handiprofiti mwasipo ndoprofita ari pano ine ndiri kuti ini baba ngadzisana nemhuri yenyu. Vakanzi imi hanzvadzi yangu zvakare yatanga zvokukonga nyoka musoro uri pasi chinonge kurima but yaive ichinohaga baba ndikubabata baba wangu apa vatazidonzi inini mandazimvurawa mama wangu hanzi ndakaspina zviri fati ndichispina ndichirowera. Madzibaba vakatoti baba uri kuona zvikuita mwana uyu mhepo iri pamwana uyu anogona kutofa ende inini kudzora kwandaita zvinoita baba ndozvandaita ndichidzora chii kakasike kutanga ndakatombozviitwa futi pandakajorodzwa kubhizi. Right, zvadaro pakabva wazviramba. Zvadaro manje vana sekuru vangu varipo bvatanga kuona madzibaba waya. Baba vakutoti baba ndopakati izvo handiko mambo makoni ane matsamba here munhu handiko mapurisa tikadaiwa zvebaba hatendi mapurisa ngatigadziswe tiri pano ndozvikutaurwa zvatafambira zviri pano. Zvadaro manje baba vakatanga kuprofitwa vamwana sekuru vatati navo ndopakatanga kuti sekuru hapana chamukuziva muprofita ari kuona uyu ndikubabata. Zvadaro vatadzokera hedu kumba tadzokera kumba baba bvaenda kwaharare enda kwaharare kota tichibatsirwa wanina wavo ava nehanzvadzi dzavo vakatouya pamasowe apa vamwe vachibva kubulawa yangu kuharare baba vasingazivi kuti vana vari kuuya wanina wavo vari kuuya kumasowe. Right, zvadaro baba vanhu vakazodzoka kumusha. Madzibaba vanokutaura kuti zvinhu zvitonake zvakanaka-naka ini machira ane tsvimbo zviri kufanira kutorwa isi tikati isusu
machira netsvimbo tida kutozvionawo zveshuwa kana baba wakaramba kakutora machira netsvimbo asi muprofita ari kuti zviripo ndokuzvibata nepfuti zvinhu zvakataurwa nemuprofita izvi zvine zviri kuharara zvadaro manje baba ndobva wachiuya manje kumba baba waya kumba ndobva takachiriso ina handizivi mwari kana ada kuti mununurwe hameno zvazvinoita inizvo zvandiri panapa ndaiti ndikati baba mirai makadaro baba ibva wateerera mwari akanaka kutaura chokwadi kana auda kuti mununurwe munonunurwa baba ndopatavataurati baba kuharara musi kudzokera takutokuvharirai muno mumba mangwana tofana kuenda kuharara totofamba nevanina wenyu tichiwanyepera kuitira kuti vakwanise kubva kuenda kupi kuharara vatataura nekuzvikuuya kuti agende velori vatasimuka kuseni vatafonera madzibaba vavabvuma vati tinoenda madzibaba vapinda mota vavasikuona nokuti ari netende vatasimuka vataenda kuharara tiri murodhi baba vangu vaifonera n'anga vachiti ndiwandisei chief ndisabatwe ndiwandisei baba ndizvo zvandakanzwira zvadaro zvadaro vataenda kuti tasvika kuharare kaka ndopatakuti kugea ndopakuine vamwana pamini wese wana pamini nedzimwe hanzvadzi yangu inenge ine almost 12 years akaita madegree but anga asina basa ndopakatobuda shawi ndichitaura here kuti hapana akaramba kuteera zvatakaita but muprofita akati anendozwa ndinizvi uye achawana basa hanzvadzi yangu izvezvi ane 2 months atowana basa kutiching pamwe pese apa takatobvisa kumari tida kutonyora tida kudini zvairamba ndichimubvisirawo inini semunhu anenge achibata-batawo mufamily ndindatori breadwinner nazvino izvi zvadaro taenda kuenda baba imi migarai pakati munina gara kuhwindo muzukuru gara enda kuback munodhikini vangu baba takaenda kumba kwekwe kwamakanzi mune tsvimbo imi ndokwatida kuti tiende ende kumba kwababa hakuna mumwe munhu anga achikuziva wakavaka imba yawo kutauni ndofunga ine kuma7 years but hapana kana mwana anovaziva kana hama yawo imwe chete ndofunga ndambotaura pepe kuti baba wakataura munhu wanoitira naye mufamily muswati ifamily yakakura yenyati kutongoti vamwe wacho wangwadzikawo wachindodya wana sekuru varipo pano saka zvadaro manje tabva taenda pamba paipa vakutotizvo sekuru avangu varipo patakatoenda paharare kuharare ikoko kundotora zvinhu zvadaro baba ndopakatanga kudaidzira vanhu kuti vozvakada kumboita navo pezvo veimuroiwa navo ndikataura vanhu vanakomana wemurodha ndikati vakomana panapa magetsi pandiri pamboona ndiri musandishore humwe andinawo nyaya yati kufambira ndeuromba takazara lori ifamily yese ndikupabata ndotarakazandokatashikuma 13 ikoko vandosekwamuswati takatotorana takatorangana baba vasikuziva ndozvavangadii varangana tasvika pamba pavo baba vachibva vandovhura dhoo baba vachindovhura dhoo madzibaba vanopinda mumba vakati aiwa gezai maoko imimi hurekamuswati mupinde bai mupinde mumba vawapinda mumba baba ikutsvimbo baba tsvimbo vatamhanya panze tikati madzibaba baba vabata tsvimbo zvikati gezai maoko aya mubate mutore tsvimbo idzodzo vana baba tinoda kuti bate basa pano hatisatotanga kutora zvinhu pakatorwa tsvimbo dzadziri kuma8 pakatorwa hari dzanga dziripo ipapo ndinazvo mufoni kana muchinditendera ndigokuratidza iyo hari dzanga dziripo pakatorwa machira baba ndovaibata tichibva tatorwa tichinoisa panze madzibaba tikumaya mvura tichindoenda ngwana tinopinda mvura baba ndo pakatotaura vakati izvo muri kutindidaiso asi imwe hanzvadzi yangu ndiye takatoenda kuna mbuya waibatsira wakanyora mazita evanhu vese mufamily tikaisa muhari ukabata baba vangu ava tichibva tasimuka paya tatora zvinhu zviya takudzoka bheke tikatombomiswa masodha polisi paya zvokuti nditone nhamba dzemumwe mupurisa wacho nenyaya yekuti tatina bamini vangu musoja vatatinawo wakatotora vakati zvinhu zvatinazvo kuti zvinhu zvohombo matonene nepfuti yanga irimo nemakara pakasabata mupolisi wakati imi ukaitete zvinhu zvakazvikanzi zvinhu ndezvohomba wakatoti toda kumbira kuti mutipochi nhamba dzemudetseri wenyu akakubatsirai nekuti haangasingandi kana sendi watadzoka kuno kumusha zvinhu zvazvadi zvazvapiswa nechimangwanarati baba ukanzi kana uine mudzimu ngaunongedzere chawo mudzimu uyu kuti chango ndechiiti pamudzimu machira aya nechiichii zvikapiswa zvikanzi rororo saka ndakazobvunza baba ndikati baba mudzimu unoti mudzimu wamunawo pachitora chandinoziva ndechekuti mudzimu kana wabuda unotozikanwa nemhuri yese pane kuti tizoziva kuti mune machira netsvimbo padambudziko rekuti takuti isusu tine zvaakutinesa tozoziva kuti baba mune machira mune tsvimbo nokuti baba wairamboti handina tsvimbo handina machira asi takazondoaona kuharare bvapatorwa foto yezvinhu zviya kuitira umbowo ndikukabata zvadaro paitoona namarula ndikudangarira nevhidhio rakazotorwa kwaise bheke wachitaura kuti ndine zvimwe zvinhu zvandandisapozire kunoita kumadziro wakatora marula yangu waini nemutsago wasekuru wangu baba wababa kuti zvinhu zvazvitori mutsago uyu chinhu chacho kachiona unonyatsojaazoti mutsago utorwa baba uyu pakatorwa zvimwe zvinhu zvaitevenyuka zvazviri papo zvokuti ini hangu ndinotenda mwari kuti
marakanaka takabetserwa zvokuti izvezvi upenyu hwatochinja. Hanzvadzi yangu firstborn, hanzvadzi yangu wechinamba 3, munin'ina wangu watori kumabasa iko zvinezvi, zvokuti nhasi wabatikana nenyaya yekuti mumwe wacho atomavisa pamubhari paanoshandira pacho hapana off, zvokuti akabva kutoita off mumashure. Saka wakundikana. Vamwe babini vari kuHarare vari kubulawayo musoja wakundikana. Vamwe babini vari kumarisa pafuti vanoshanda kutimba wakundikana futi nenyaya yebasa munongozvizivawo. Asi ndo mamiriro anga akaita nyaya iwayo kuti ndo mamiriro. Saka itakatoti ini baba ndinotokudai zvokukudai chaivo chaizvo nemwoyo wangu wose. Zvinondirwadza kuti ndatenga mota iri panze iyoyo, ndatenga imwe mota yandinayo. Baba vangu hamukwiri, baba hamudyira sendi rangu. Zvinorwadza muupenyu. Saka zvakandishungurudza kuti baba vangu chingori chipo chinoita kuti zvokuti anombodasikuaaa kwamambo Makonde kana kuti vanoenda kwaishe nenyaya yekuti zvinhu zvazviri kana mukazviona munoti inini chero munhu akanzi ane mudzimu haamboiti machira akawanda kudaro nesvingo dzakawanda kudaro nehari dzakawanda kudaro nemapfumo nepfuti zvakawandisa zvinhu izvozvo. Kana tikati munhu ane mudzimu nedewe reshumba ravanga vana ro baba vangu apa zvokuti nazvino izvi kuti ndikutaurirei ndogumirwa chaiko kuti ndoshaya munhu. Ndizvo zvandingangotaure mambo wangu. Asi zvese zvakatsvaira izvozvo. Zvese zvakatsva. Saka baba vangu vakuchitineffuti zvese zvakapiswa zvese neamarula. Saka yangu vakutanzi amarula zvaanoenda kuda kuti achida kuenda kumadziwa. Baba ndikatonzi nemumwe munhu angari kwaisibhekerwa vanzi wakuita zvamandiuzuka kumadziwa mudzimu unoda amarula here? Plazi mudzimu unotozikanwa mumusha handiwo anototenga machira wega, anototengwa konde nemunhu wese wobuda mudzimu pamusha. Kwete kuti unobudira paHarare kwesisingazivi kuti munhu ane mudzimu. Zvakafanana nendo handanzi ndine mudzimu. Mudzimu uyu usingazikane nevamwe wese, ndichiita zvinhu zvamudega ndiri private, hausiwo munzi mudzimu iwowo. Mudzimu unozikanwa uchibuda, ndini nhingi ndasvika ndiri kudai. Sakudzidzawo kwandakaita nekuzivawo shona. Kwete kuti munhu anoita mudzimu wake ega kuHarare usingazikane nevamwe. Zviri kukonzera maproblems muupenyu hwevamwe vanhu. Ndo zvandingangoti chete ndingataurawo. Asi mafotozi ndinawo, even audio rawaitaura tiri kwaishe bhekerwa. Wachitozi garai pasi wachisimuka, wachiwiruka, wachidii, ndichidaiwa baba. Tinokudai, asi sawi chete nemabhuku anga ari pamuri ndo atisingadi. Ndo atatida kuti tiabviswe. Nazvinezvi baba vangu kuchira ukanzi wadzoka kumusha, ndinotovada kuti baba uyai, ndinokudai ndikuchengetai baba. kuHarare vanomwe mukadzi here? Ndokumbotaura kwazvaitwa vachiti izvo. Bhozi vaimbotaura vachiti ndine mwana wangu ini. Nazvinezvi vanotobva vachitoti inini handichina basa nemi. Zvazvakaita inini. Mwari zvaanoita. Vane mumwe muzukuru wangu vachitifonerana naye anonzi Bangura ari musha. Vachisvika pafonera kuti zvakafanana sanga mwana wangu komana ndiyo handisati kuona pasi pezuva. Muzukuru wangu ndakamufonera musuna. Ndikati muzukuru Mwari zvaanoita Mwari akanaka. Ndakoti ndikufonera ndikudze kuti maplans enyu ose ndinawo amanga muchiita nekuronga. Ose ndinawo akadaiwa sekuru. Ini ndokufonerwawo handisini musandibata ndemunyaya idzodzo ndikati muzukuru zvese information iyo ndinayo ende iye muzukuru wangu iyeye pane akatofonerwa baba vakafona mutori nevamwe vanhu varipo zvokuti unohwacho zvokuti baba hawazivi kuti mazuva kwane technology. Kana even tiri kwaishebheke kuvanhu vaitotorawo mavhidhiyo vachitotora ndakazopatika ndakatotumirwa paWhatsApp ndikati kuchii chandikutumirwa ichi ndizvozvo zvandanga kutoona. Saka ndokuona pasingazivi kuti even foni yavo iwawa inogona kutorekodha zvinhu zvawafona koya wafona tikazozviplay apa zvinhu zvacho zvinotoita kuti hazvizoiti basa baba handiri kunyadzisa baba ndokuti ndibaba wangu andinoda tinoda kusiya peukama. Ndatenda wangu mambo wangu. Vanhu munomuzivo iyo pamusoro yetipoterera iyi nyaya yauya ingai yakakura imba yeumambo. Baba wacho futi waruredzo watori munhu wari kutonzwa zviri kuitwa nevana wavo wega wega kutotadzisana kugarika. So iri sensitive. Tinenge tichida kuti tinyatsoibate kunyatsoona kuti painoperera ngepapi. Yazombonakirapo kuti
wanga wachikupepusai kuti muone zvavanoita wasati wasvika mudare. Dai wezenge waamambo wariwo wakagara apa wachidaro, dare racho raizomira sei? Raizonzi dare rekwamangoni rinenge rashata. Saka mukauro ndingangokukumbirei kuti dare ringarinyatsochifamba negwara raro chairo. Iwo wana baba wacho, baba Ruredzo, wachive waripo dare rero richifambiswa kuitira kuti dzimba dzoumambo dzinyatsofambe nezvinhu zvakanaka. Mune mudzimu here? Inini kubva baba vacho vapenyu ndichira zvese kubva kana mbuya vangu mai vababa machira izvozvo zvese zvaitengerwa. Handiti vana baba vangu baba nambuya chaivo mai vababa wazvokwanisa kutekesa maizvo izvozvo. Asi nemhaka yekuti mumusha medu munhu musina kumira zvakadini zvakanaka, munhu kungori nezvinhu unozvigadzirira wega. Handina kungobvira ndakaramba, hapana mwana aisaziva kuti ndine machira ino. Muri zvinzwa kana zvekunzi kweso kungotaurwa kwokunatsiridza zvinhu zvisiri pai zvisiripo. Wana wokunzi wagotaura kuti zvinhu zvakati kwete ndine urombo pamwe pacho kada kutozvinyanyisa kuti zvakati izvo. Asi vana vari kutika zvasaka kuti zvibude zvese izvi chikonzero ndechekuti inini ndinoda kuchenura wana baba vangu. Handiti baba mukuru nababa vangu ndiyo ndikurambidza. Inini ndiri kurambidzwa kuti ndichenure chini wana baba vangu. Ndikaenda kumusha kwavo, ndakaenda kumusha kwavo kwachikoro kunoti ngatifambei, ndikazofamba nababa wacho, baba wacho namai wacho havasi pamwe chetepo. Tezvara vanonzi wakamisisa musikana nemvana mai yokuintongo wari musikana. Wana baba watezvara nambuya mai watezvara ndo wakati imbai hatidini hatidi. Ndikafamba natezvara, tezvara ndafamba nawo zvikanzi kumukwacha mukufambirei newe. Dai mwana yanyenga ari papa ndiyo tiri kuda apa. Tiite zvetinodii, takanzwa zvatakadini baba, zvatakanzwa mambo wangu. Mirai musvike padhuze. Inini inzwa muswati iwewe. Zvese izvi zvaitika ndachamusvika kunhu zvakaitika uripo kumusha ikoko. Ndatomboenda kwaShebhekero. Inini mubvudzi wangu uri kuti kana iri mhuri yakaita zvese izvi, ko murongo wamupinza papi pamachira emusha? Ndiyo katungamira. Uchiona ndosada kutaurirai chakamira kuti kubva kwesoko kuti ndichenura vana baba vangu muri kupanzwa mubvunzo mundibvunzirewo. Ndinoda ndibvunze kuti baba mukuru wangu nababa vangu chinyi chaakatadzirwa chinyi nawo charikuita kwachenura. Madziseko angu ese akachenurweni, vana mai vangu ese vakachenurweni. Chii chari kurambidza kutadza kuchenura? Zviri kutaurwa kuti iwewe mhuri yanga isingazivi kuti une mudzimu waihwandisa. Kungotaura inzwai changamire mambo. Kungotaura kubva uri patakatanga kutora nechitanga kugara tese. Mwana achiri mudiki moziva kuti munhu ukatora namurume nemukadzi pana anotombogwara. Akagwara kuti akaenda kumusha kwavo, akanodzoka ikoko, zvikanzi watezvara ndo akabvunza kuti kusei murume wacho asiri kuteera kupi kuno. Zvikanzi aiwa mukadzi anomuda asi uyu ndakatosvotanga kusvonditaura izvozvo kuti kwanzi zisekuru remusha menyu richabuda papi, richabuda pavari. Asi ndiri kuona kana pandakaenda uku richabuda pai achabudirwa richiita zisekuru remusha mawo handitika. Iye akati kwanzi ndawataura kuti handizvidikira tonogota uzvikuite zvemusha menyu here. Nyangwe pandakaenda uku ini ndakati kuti zvinhu zvangu zvinake toda kutende kupi kwamakoni. Chendiri kufarira ndiri kutenda kuti ichebvekerwa wakatonga matongero. Inini uyu pandamota ndichitaura iwe ndiri kurota iwe wakadai wakadai. Akaenda kumusha kwavo ndikanorumbirwa juzu neambuya. Randakanobvunza futi kuti ikoko kuambuya maindirukira juzu renge mahomwe dzechikadzi nemabhatani. Ko mainirukira inini juzu mukuwasha. Sei musina kurukira varume venyu majuzu? Zvikanzi wataurire izvozvo izvo nehama dzetongo ariko goko ndokachikotora. Ndo wanhu ishe makoni kana kuchangamiri ndo mambo. Ndiko kunonzi kana kuchinzi kunotongerwa zvokudzvinyiriri ikoko ndikoko. Zvikanzi iwe wati wabvunzire nenyaya yejuzu unofanirwa kutoripa mombe yekuti vakaitirwa ijuzi iro. Asi juzi iro zveshuwa mese benenidudini uri kutidini uchizvibata. Inini ndaida kuzunga zvisine izvo tasvika pano mambo. Handitika pandakusvika inini ndiri kuti tasvika pagungwa pokumwira chedu kuda kuti chokwadi chakanaka chidini chibude sezvechiri. Maonero angu inini anokuita panyaya yemhuri yanaZimbabwe
matsanangurwa aitwa nyaya nemutsananguro wekutanga baba unofunga wakurasa nyaya iripo pamhuri ndeyekuti wada kuziva kuti mudzimu uri mumusha wamuri kubudirwa nawo unonzani ende wakabva kupi usingazikanwi nemusha ndochete pane nyaya yemhuri iyi unoshereketa mudzimu wacho unoshereketa wana hwarorwi wana anodi ishe ndibhama kazi kupindura mubvunzo wakuti paimwe nyaya yevanatezva avatigadzirirwa nyaya yemachira nemashandiro aita izvi zvataurwa zvisiri ngomana havanga vapindura vakuti paimwe nyaya vapindura zvataurwa chini chekuti akandoda kuti mukatarisa wanga wakudzungudza imimi makagara pachera paumambo wadzungudza kutaridza kuti vane umwe mweya usiri wekwamakoni nekuti mweya wekwamakoni unozidza kuti kana muripo imimi hazviitwi vatenga kutodzungudza saka mweya waari kutoshandisa zviri pachena kuti haasi kumboshandisa mweya haana mudzimu wekwamakoni ba akaromba uyu murume because paangotaurwa kunzi iwe uri kuziva izvo zvauda kuita pamberi pamambo wabva watitoa iko zvezvaaraita kutaura zvokuti mai vangu nababa vangu kare but kutaurwa kwaitwa nemwana mumusha hamurongwi zvehwawa nemurongo murongo agoni kumisa waridzi wemusha kuti waite zvinhu zvemusha wavo but uyo akuda kuti zvinhu zvake ndokunge ada kutobatsirwa kuti zvinhu zvake zvitorwe zvigadziriswe saka akutanga kupuma kumurongo nokuti hama dai dziripo apuma hama dzake kwete kupuma murongo kachakambe vamuswati havana kunge vakamirirwa nehama dzavo kuti murongo wavo vari kuchema kuti toda tidzose makuva toda tiwana sekuva hapana urukama wavari kuisa kana kuti wavari kukoka kuti uyai tigadzisirarei vada kunzvenga nekuti mai ndo vari kurapa murongo angamisa chii padare kwamuswati murongo huripo ndokuti baba avo havane katurike kari kumusana kwavo kavari kuedza kuvanza kuti musazive magoro kutozvaoekaya chokani chinobva pamusoro chakani maonero ndikuita nyaya iyi nekutaurwa zvekuita zvinofanira kuti vanhu aivo baba ava vakangozviitira zvinhu zvavo asina vana vavo napanhorooa wazviitira zvinhu zvavo kuti musha kwakuchivhunduka kwakushamisa kwakuchifamba nevezvetigazvetore kuti ivo vasvika muno mavana kuziva kuti idare rehumagorokwamakoti mudzima hukudima pamberi pamambo ari kutunga vati vada kuda vachibva vamiswa nasheredati aivo zvakatizvisi zvakuita saka zvinopangidza kuti mudzimu wekwamakona hauchani tsvina mumusha mavo waita kuti zvibude pachena izvi kusvika pasvika pazviri kuti varasikire kuti hapana kana mwana wamari kukurwa nezvemachirawo nezvino zvacho zvese izvo ngezvawega tinanga dzawadzekuharare dzawainongesana saka zvinoti aivo zvinotengazirwa dzinonyumerera kahamabo mamere aita nyaya iyi yafadza kuti iye muridzi ndiye auya kumagara ega achitsvaga moto wakapisa machira saka izvi zvakanaka zvauya kuti zviri pavari zvaona kuti chienda kutozvimagara wega kuna mambo saka totenda nazvo kuti zikawazviuyisa wega asi seizvo zviri kuratidza kuti zvinonga zvisiri izvo sekurambidzwa kwazviri kuitwa saka zvakanaka ukaona vana vachichemawo nababa wavo zvina kumira zvakanaka saka zvinonga zvida kuti zvichiovhenekwa oenda kwe tindoona kuti pane mudzimu here pane urombwa here chii chiripo chiri kuitika right moenda nawo mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibandai manasi ndiye ane chimuti
saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kungonzeitara Changamire. Yaenda kusenge churu nemhuri pamberi penyu kuna chiremba Dendera. Chiremba Dendera asitotaura kuti musha menyu uri kuona hamusi kugara matare semhuri, muchiwaka chimwe chete. Asi zvakare chiremba akaendera mberi akati ndaona musha mune mudzimu, asi mudzimu wacho hausi kufambiswa nemazvo. Hauna kuitwa semhuri yakarangara pamwe chete ichifambira mudzimu uyu. Wabva kutanga ubva kubvunza unzi zvamakatenga muchiunganidza izvi makaunganidza muinani, zvikanzi ndakazviita ndindega, zvikanzi mudzimu ndiwani, kana mudzimu ndewemhuri, saka maigounganidza zvese zvakawanda kudaro nega maizviunganidzira chii kana uri mudzimu wemhuri. Zvikanzi ndaingozviita zvinhu zvacho ndaitsanangurirwa nekwandaifambawo, zvikanzi handiwo mafambiro anoita mudzimu. Kana mudzimu muchingouya munokokorodza mhuri, munozviita muri pamwe chete, zvese zvinozviita zvese zviri kupurwa nemhuri. Saka zvese zvawakaita wakaita mhuri isingazivi, saka mhuri isingutsikana nenyaya yemudzimu. Chiremba Vhazo haakabvepo inobuda pana baba achida kuti nguva ingabude ichitaura sekubvunza mwana uchiita mhuri kuti ndiwani, asi hapana chabuda chinyatsobatika chataurwa nemhuri. Buda mwati kubvunza kuti ndiwani, asi hapana kupindurwa kuti ndiwani. Saka chiremba ati musha menyu mudzimu urimo pana baba wake, asi hauna kuchena, nekuti mudzimu kana uchiuya unouya neturanda twanenge tuinacho. Saka ndotofanira kutanga twabviswa mudzimu uchena wozopupurwa. Saka musha menyu mufanira kutanga mapinzwa nachiremba. Handi yega bolo, ane zvamakaona zvishoma izvozvo, kune vatorere zvainazvo vanoedza kutozvidzivirira. Saka mukanditendedza tipinda mumusha nekutaridzai, munofunidza kuti uyu ndiyega ngakatenga zvinhu waripo, iwe mhuri kuda vamune kuzivawo vanenge vatenda zvikwadi kuti machira mamwe anogona arimo. Saka ndo zvakakosha zvataurika kuna chiremba wemhuri. Ndine zvandawedzera here kana zvandasirira zvakakosha kubatsirana. Isusu tazobvunzawo sekuti baba waigara vachingonditi muroyi, wakaenda kumusha kwangu wakati mwana wenyu anoroya, saka tazobvunzawo kuna chiremba nekuti wabereki wangu wakatomirirawo feedback. Wakaenda kwamambo Chikore wakawaunganidza, wakataura kuti mwana wenyu anoroya neupfambi, saka tazobvunzawo. Chiremba zvipupura tinofanira kuti kuende kuripwe mashoko akataurwa nomira zvakanaka, mutoita nzira yakanaka, mufambidzana nezvara zvakanaka. Ndikazobvunzawo tikati inini musha maiberekwa mombe ine misoro miviri, chiremba wakati urombo ihwohwo hwamakanotsvaga baba. Chiremba futi wakataura wakati ini handitengwi, pawakambouya iyoyo nokuti baba vakamboenda ikoko kushuru, ukanzouya nemhuri yako. Saka chiremba wataura achiti ini handitengwi, zvoda kuti zvidure pachena sezvazviri, handitengwi pane mari. Chiremba tanodi mhuri haina kusvika pakuti chiremba apinde mumusha. Chiremba azongoti mimi semhuri, kana muchida kuti nyaya yemudzimu yenyu kubatsirei, zvijeke namagutsikana neni, munodzoka dzichibatsira. Asi kana musina kugutsikana nematara muchakuona nekusadzoka. Saka ngangosirwawo nemhuri kuti iwe wachati chiremba wabatsirei. Saka munoda kuti chimubatsirwa nachiremba here kana kuti chii? Ya, ndofunga tikange tadzokera tikandoudzawo nevamwe, tinodzoka kuti tinge tichibatsirwa nokuti kucheneserwa musha ndokwatiri kutoda. Nokuti wataura wachiti mumusha hamuna kumira musha. Musangofunge kuti baba wenyawa vega ndo vangaongorore zvinhu, asi watoriko vamwe futi vakutora zvinhu zviripo. Saka sekuita kwatakakuitawo kuna baba kuti machira akatorwa netsvimbo, ndo zvatiri kuda kungotiwo musha uchene, tisununguke, zvinhu zvinake zvitorwe. Uyezve ndo patatakatovizana nababa kubva musi watakatora zvinhu vachitoti nhanga yakandinyepera. Saka taifungidzira kuti isusu tichatoisa musoro pamwe chete kuti tipindewo kune vamwe futi vanazvo tisingazivi, kuti tisingatotarisiri kuti baba vachauya kuno kuzoklema machira
ari kunzi anga asina kunaka nachiremba kwatabva. Saka ndofunga iwagutsikana kuti machira wanga wakuda wakukwema anzi haana kunaka anga akaipa machira. Asi kuya kwatiri kuita ipa panapa dzango mari dzingobuda dzinofanira kunge dzitobuda kuti tinge tichibatsirwa kuti musha wedu uchene. Ndofunga ndiri mwana mudiki hangu asi ndine mumwe muono wekuti tinofanira kunge titoisa musoro pamwe chete kuti mari dzatirikubvisa kuno sepapa pandangoya ndikabvisa mari iwo wangu wari kuzvidza kuti kuna chiremba kunge wabviswa mari ndazotobvisa dhabhu apa yawo mumangani neni mumangani kuti tiende kuna chiremba. Saka izvozvo ndiri kukumbirawo kuti tinge tichiita kuti musha wedu uchene. Saka tikambodzokera tikambotsvaga nekupambara kuti zvinhu zviite ticheneserwewo musha wedu. Tiri vadiki hedu asi tiri kudawo kuti tirarame upenyu hwakanaka husina magupa kana usanoko. Izvo zvakandonaka. Mudzimu kana uripo ubuda mashuwa ese pajekerere uchitaura zvaunodii zvaunotaura. Asi pawanzi mudzimu ubude uko chiremba uko watotaura wakati zvino mukasataura pandiri kuti ndiri mudzimu because maitiro waita aya ndo maitiro akangoita muprofita akatibatsira achiti mudzimu rega nditaure nawo kana kuti ndiri mumusha menyu. Maitiro awangoita ekudzowa ndo awangoita kuti nhasa ende muprofita wachiti atii naye tatoenda naye pachuru ipapo patandobatsirwa nachiremba anga atoripo nokuti yakati aiwa kainini ndiri pachokwadi ndinomira kusvika chokwadi changu ndo chandinotaura. Saka kudzowa kwawangoita kunzi mudzimu ubude nhasi wasingatauri ndo kwawangoita futi pamuprofita. Saka imhepo ende ndo majoiro andaingoitawo futi inini hakuna asingatozvizivi kutengesa unga ndakabreka record muprofita anonzi Kwarama ndakamuitisa 2 ndozi ndakadzowa kunge shumba ndichirola zvinotonzwisa tsitsi. Saka ndofunga sachiremba sekutaura kwamaita kuti munodzoka tokupai nguva yekuti mudi mondogadzira modzoka kuti dare ribatwe kana muchida kuti tikubatsire. Chokwadi. Sorry, tinoita kutokumbira. Tunamire ndona sekunge muri kuya kwayatoita pamberi penyu yada kutofudzwa neni. Nekuti pane dambudziko rekuti kune dzimwe mhuri dzedu dzine machira idzodzo panapa nhasi hadzina kuuya. Anozosvika tinowanyatsovatsanangurira kuti vazonosvika tinoronga chinhu chimwe chete. Hapana. Unodzoka kugakawariya zvakare kuti vanoramba vachikuendera mberi vachitenderedzana kuti apuriro waurombo otengerawo mumwe apuriro zvingoda zvitenderedzana ndowaupuwe dheti kana vasikakwanisi kudaidzana wodaidzwa nedare wapinde mudhibha wese wachene wazonorarama wachena wese havati vakuda munowaziva vanhu vari kudiwa mhuri yenyu yacho? Wekuimweimba tawaziwa. Mopa mapurisa mazita wadaidzwa wouya musi wa20 watiine dare 2 weeks from now. Right. Okay. Kuna na musi wa 20.